inzi mai mama mwana chiraka ndari kunyiba tingazivi kuti ari kunyiba zvakadii oza tisatambogara naye tiri zvari kutaura so vadzimai vari kuti ndane gore mumba macho bonde papasini andivamutaura saka vanenge vakuda kutsvaka kumwe vanoriwana mazuva ose muri kuti chiinazvo hainduti kana ivata vachandida wanda zvandingakwanisi kuvaita kuti handikwanisi kuvamanikidza asi mhuri yangu saka matima hamuchati murume mune vana vangani 4 kumunoda riina imi mwakatoroorwa chikonzero chinondidariso mambo wangu murume wangu ndakagara naye gore ndakatoona kuti vane side zvavanorerekera aiwa mai mombe njeni ndo inofudzwa mukatenga mombe nyuwani pamba ndo munototi vana tarisai mombe yaingadzokere kwayakabva so mukadzi ima muri pamba kare uyu ainge achitopamwa akanga namukadzi achiuya saka anenge akundobata akwanzi akazodzoka kufunge zvako ngatiukaranga no saka anombe asiwa akatsama ombotirika ndipo mazuva matatu ndiriko vatete vangu mumangari ngaparoetu taurakunetsai zvakuunzaisa pamusoro sarangu nonzi serious kwasa ndao rada kudare ramambo pamwe kuti vandibatsirewo nyaya yangu yakamira yakadai inini nemurume wangu takagara tose kumakore 19 mushure maizvozvo taigara zvedu zvakanaka pakanga pasina dambudziko rakanga riripo dambudziko rakazouya mushure mekunge murume wangu awanikidzwa nemukadzi wemunhu zvakawanikidzwa nemukadzi wemunhu kudaro pamusoro yemambo mundiregerera handisi kuti hangu imhosva kuti wakawanikidzwa nemukadzi wemunhu zvadaro ivo havana kundibudira pachena ende vakaita mazuva vasina kundiudza zvadaro indakazonzwawo kuti ndozviripo ndavabvunza havana kuramba chokwadi vakabvuma vabvuma vakati chokwadi ndozviripo mukadzi wangu asi kuti nashaziva kuti ndokutaurira sei nyaya iyi ndozviripo ndikatoona kuti zvakanaka imama funga kudii zvikanzi ndini mukadzi uyu handisi kumuda asi kuti nawo iripo inhava kuti imhosva saka nezvairi mhosva mukadzi wangu handingangotange kungoramba hongu mhosva ndakapara asi kuti mukadzi uyu handimuda asi kuti mukadzi wangu saka nezviripo nezvekuti ndichazomusiya pamberi apo ndikataura kuti zvakanaka zvina kuipa tikawirirana sokudaro mufamba kwenguva sizvo zvakazoitika mambo wangu ndakatozopesa ndatoona kuti zvishuwa babava atova mudzimai wavo ndobva ndabvunza kudaro vakati zvishuwa ndo zvatovapo mukadzi wangu vatova vaviri asi ndichakuripa zvadaro takagara tose zvakanakanaka pasina dambudziko asi kuripa handina kuripa mambo wangu zvadaro ndobva tagara nemukadzi uyu tagara gore dambudziko rakazouya nderekuti murume wangu akanga akuwanira one side kunova kwamainini kwandiri inini ndakanga asingachamuoni chikafu mumba murume wangu akanga asingatengi kuti ndichiziva kuti ndine murume akanga angova murume wesadza mambo wangu ndakanga asingachaziva kuti ndine murume zvadaro ndakagara ndashingirira asi mumba taingogara tichingonetsana makanga musina kuwirirana saka ni zvadaro mambo wangu ndakagara ndakamboshinga ndikapedza ndaona kuti ndashinga asi pari zvinhu ndakundikana ndisati ndasimuka ndofunga pana madzikoma avo nehanzvadzi dzavo ndakambovapira nyaya ndisati ndasimuka vakati tichagadzirisa asi handina kuona chakagadzirisika mambo wangu vakasvika pakundiremera ndakanga ndisina kana mari yebhasi ndikafonera kuna baba vangu ndikati baba ndokupirawo mari yebhasi nguva yareba ndinamboenda kumba baba vanambondima mari yebhasi zveshuwa vakandisendera mari $20 ndikakakulira ndikaona kwandiri kuenda mambo wangu haikwani baba ndina kuvaudza kuti ini ndo zvandafunga mupfungwa dzangu asi ndo zvakanga zvirimo mupfungwa dzangu ndikati manje ndandafunga kuti ndiende nevana 3 ndinoona vamwe ndinodzoka ndobva vati manje rega ndifonere shamwari yangu ndinzwe kuti ari kupi ndinoti anokwanisa kukutakura here zveshuwa baba vangu vakaita saizvozvo shamwari yavo ikauya ikanditora pamba ndikasimuka ndikaenda kwavatete vangu vanzvadzi baba vangu ndasvika vatete ndakavataurira vatete muchiona ndauya nawo iripo yakamira yakadai vatete vakati hondo zviripo ndo zvafunga ndikati ndandibhuya ndimbozorora kana murume wangu achindida achatevera ndobva vafonera baba vakati mwari wababa mari akuudza here dambudziko rake baba vakati ndino zvandoziva vakati ndo zvaari kundiudza kuti ati hangakuudzei inini ati anoudzai inini nozokuudzai saka ndo zvapo mwana ari pano auya nemhuri yake ati achambozorora vasikurirana nemurume wake kana murume wake atevera anodzokera zvikanzora isa zvina kuipa garai
ndakagara mambo wangu murume wangu akaita 3 days vazofonera kuna vatete vangu vatete vati bamini ndaona mhuri yauya vatete vakati atingataura nyaya pafoni munouya totaura nyaya yedu tiri paground. Murume wangu akapindura vatete vangu kuti zvaitwa nemukadzi wangu izvozvo agona. Vatete vangu vakati alright hapana chakadi hapana chakaipa. Ndakagara mambo wangu gore murume wangu haana kufona haana kutevera. Ndagara kudaro pane mukoma wavo vanova bankuru ndovakatanga kundifonera zvikanzi kwanzi nemurume wenyu yamutore zvinhu zvenyu. Ndikati alright hazvina kudipa kana mati ndiye ndizotora zvinhu. Ndofunga pavakambofona at first handina kuenda vakazofona pechi 2 vakazofona pechi 2 ndiava bamukuru vari apa ndobva vatiti kwanzi nemurume wenyu kuno kwarura mbavha yamutore zvinhu zvenyu. Ndikaudza baba ndikaudza vatete vakati aiwa hazvina kuipa kana zvezvo zvavataura hazvina kuipa endai munotora zvinhu zvenyu. Ndaifanira kuenda December ndakakundikana ndikazoenda musi wa3 January. Tasvika musi wa3 January takasvika zveshuwa tikagamuchirana mune zvakanaka. Nyaya yedu tikaitambira mambo tikaitaura mambo wangu taitaura kudaro takatadza kuwirirana panhau yezvinhu. Chikonzero chekutanga chetakataura ande panyama ona mando rakataura nyaya iripo mambo wangu ndeyekuti ini nemurume wangu hatina kupirana pachena. Nawe ringotika ndeyekungoti sematsanangura andaitawa kuti utore zvinhu zvako saka iniwo ndoda kuti andibudire pachena pamberi pedare ndosaka ndauya mambo wangu kuti tibudane pachena kuitira mangwana. Handisi kumba ndaane gore ndisirimakakona naye takakonana ndeyekuti murume wangu akataura umwe mudzimai saka ndopa takatodza kuwirana ipapo ndakanga singatadzii chinonzi murume mumba mangu chikafu akanga asingatadzii handimuzive mambo wangu. Pamusoro mambo mai ava dzimwe nyaya dzavari kutaura ndedzenema vari kuwedzera panyaya dzavo. Mai ava mumba ini kumba ndaiuya everyday ndaijambozwa sezvinhu nakane vamadzimai ndaijambozwa zvavanotoziva. Pandakarega kuuya kumba 3 days ava mai ava ndaindikasvika mumba vanenge vangoti kwindi nguva zhinji tondibonetsana mumba kuti kona mai wai tinogara wangonyarara ungoti kwindi mumba musikaisekewe dzinoramba ndaivaona kana pato yavaenzi vanotoseka vangoenda iningori kwindi totombonetsana mumba kuti kosei kugara wangoti kwindi namai. Pandakazonetsana mumba ndakaita 3 days nakuya kumba ndopandakarega kuya kumba ndikatozouya ndopandakarega kuya kumba ndofunga ndopavakatanga kudidi ndikudzamo nenyaya dzavo vazotanga kuti ndopandakazozwa kumba kunze kumba kuna munhu ndisori kubasa ndikauya kumba muchidimbu naye amene ngadzodzoka kumba hakika ini mukadzi wangu ndomudada mumuramba kudiwa pamusoro wemambo wangu murume wangu murume ati ndiri kukudai furi tomupindura ipapo peta handikwanisi mambo wangu saka ari kuramba mwendiyana kuti akubudirei pachena ndimi here mutamubudira pachena zvingatenge nani mambo wangu chikonzero ndakanogara murume ndakanga singamuzivi kuya kumba aiuya mumba zvekuziva kwavaona kudai kwete bedroom mambo wangu. Pane pandanzwisisa mukadzi atizvoni murume wangu ndakanhikirikina akabatwa nemukadzi wemunhu ndobva tataurirana ndobva mukadzi agara kurezerea imba yake. Pane pandaona pasina kuripawo mukadzi wake wana pacho nemukadzi wemunhu ndiriendedzi amufukidza haana kuda kubva kana kuita sei abvatora mukadzi webva agara naye asi haana chakapawo mudzimai ndiye here akatokumbura mukadzi iye ndiwo akatora womunhu saka munhu wacho ndo wakare kweduko saka zvishomanogoneta rutsotsi papa kuti ndoda mukadzi wangu asi amene ndataura imene ndichangopedza kana vachitaura vapisa vapisa ndandanosongekana kumatara chokwadika daiwa utanga uri pamberi pedare ramambo kutadzira kwakaita mukadzi wako ukaripo ndombe chiri chokwadi zvakaitika here pamusoro mambo wangu zvakaitika terera mvunzo zvakaitika here hai nema vari kunyema hamuna mukadziri mukadzi ndinaye asi pakunzi ndewo munhu ndopandikura ayo hatizive kuti ndewe munhu ndoda kupa menzanzi wangu inyika inini pandakarora mukadzi wangu ipi akatobvisa mombe kumukadzi mukuru inotoripo mombe akatodedzana sekuru wangu akatobudisa mombe akusi kudhererwa akusi kudii uri kuchivanhu chedu mambo wangu ndakavapa mombe mai hapana sikazivi saka wakunomba mombe ndada ndipfume mambo wangu ndakavapa mombe mai makatowa mombe mai
zvazidiwa akapiwa mombe here kwete handina kupiwa chikonzero zvakangoita dzaingove nyaya mambo wangu handina kandakapiwa makapromiswa chii mombe asi handakuipiwa Ndakawedzera mambo iri ipi mombe handitomboziva ivo kana muri kurambire iri iko hakuna mombe vakandipa mambo wangu havana mombera ndinonga vazvipindura ndikataura mombe yakazofa mambo yaita zvirwere iwe zvakaita manje manje sekuru lo vakaratidza maisha remunhu ikafa ndini ndakatoenda kunovhitisa kuti mombe yakafa iwa yakarwara mombe nemapumbere aiwa ainarikoni kuramba nyange chinyepa sekuru vangu vakanditora ndikaenda padanga ndikaratidza mukadzi wavo mombe ikafa mombe iwe kutanga yanga kamirira izvo zvekurongedzwa ndikatobva saka munhu yanonzi anopiwa mombe hainini handakupiwa mombe mambo wangu kutaura chokwadi kunyange kutaura chokwadi ka kunyange vanavudzwa vari pavangu vari toda kuyanana ndii murume ari kuti dzokai kumbe mambo wangu handikwanise chikonzero evaindidi vangade vakati gore rakwana mambo wangu havana kana kufona kana kuziva kuti vana vanochengeta havazivi mambo wangu Sorry, Dara Mambo. Nyaya vana takabvira kare tichitira kuigadzirisa. Vanozoti mugasari kwaomba vaiti netsanema ininiwo kurwadziwa kutakura zvinodini voenda kumusha. Pamba chakazodzoka wana tete. Titakati apo iwo kana unongoti kwatsama unobuda usingodze kuri kuenda kudinda kuenda kana hama dzemurume zvinoreveche. Akanzi kumbira regerero mukadzi uku nako nemurume kuti antaine futi maina wakumbira regerero. Tikati agarai uyu ndokuzotora umwe mudzimai. Isaka muti kana wakora mudzimai utazviringwidza mukadzi wako mukuru. Unomutsvagara pamwe kudini kugara uyu ogara pamusha pake. Ndobva zvaitika saizvozvo. Saka takazonzwa kunzi mainini vadzokera futi vatakura zvinhu vatumira mota nababa vadini vaenda. Tikati apane zvinhu zvadini zvanetsa. Takati vafonera mainini mungada matanga matiudza musari madini masimu katagadzisa nawo henyu. Vakati airwadziwa baba mukuru. Saka kunonzi kwakazoita mbavha kumba uyu ndokunifonera kuti maizvi vati nyaya vaende. Ndakavati dzokai kumba vasoda kudzoka. Saka zvinhu zvavasogona kupiwa dai vatora zvinhu. Tikati mainini ini ndine rori chiaende kuchakurire chii zvinhu. Tikati handivendi ndogana mainini ndinoenda baba vangu tikati magona. Tizokutora ava zvevhidhiyo chaimene kumusha kwacho. Peta chiuyawo saka indakati handisenge zvinhu mainini. Ndisina kunzwa kuti chamakona nachii. Chakusisa yemusha asi zvinhu hazvisiko zvakaenda hazvichiri musha medu. Mainini ndokuti aine ndikuda 350 yemubhedha nestand. Hata nyaya ingataura zvichinge inotitendererei. Ndoda stand ine 350 yemubhedha wangu wakarara nemumwe mudzimai. Uyu ndokuti handina 350 izvizvi. Stand yekuchaona. Saka baba vakabva vati manzwirano ranyaya iyi nemanzwiro andakaita kumba handikwanisi kusenga zvinhu kwazvo. Chimbomirai makadaro ndichakufonerai kana ndanogara dare kumba. Saka takatakamira foni yababa ndakazoshandisa kugaisa manisi. Isakatira kuti maini dzokaimba menyu vakati handichakwanisa. asi manzwa rezvakuta vakabhostaura futi chaimene vari vakati handichadini asi vakazombodzoka futi takavapa 14 days mambo kuti vadzoke takaita alright inyaya yakambokurukuru saka nhasi muri kuti chii uyapindura mudai mudzimai mumambo mwana chiro akanzi ari kunyepa hatingazivi kuti ari kunyepa zvakadii uzi hatisatambogara naye tiri kuti tinde zvaari kutaura so vadzimai vari kuti ndaane gore mumba macho bonde papa sisina andi vamutaura saka vavanenge vakuda kutsvaka kumwe vanoriwana mazuva ose muri kuti chii nazvo haindikuti kana ivati havachandida wanda zvandingakwanisi kuvaita kuti handikwanisi kuvamanikidza asi ini mhuri yangu saka matima hamuchadi murume mune vana vangadi 4 munoda riina mwakatoroorwa chikonzero chinondidariso mambo wangu murume wangu ndakagara naye gore ndakatoona kuti vane saidi zvavanorerekera. Aiwa mai mombe njeni ndo inofudzwa mukatenga mombe nyuwani pamba ndo munototi vana tarisai mombe yengadzokere kwayakabva so mukadzi ima muri pamba kare uyu anga achitopamwa akanga namukadzi achiuya
saka anenge akundobata akodzi akazodzoka kufunge zvako ngatikugara no saka anombeasiwa akatsama ombotirika ndipo pamazuva matatu ndiriko anomabona mombe njeni ndo inofuta makangomhanya hainditsamwa mani but varume ndo zvavanotembe vachidiwa ndozvatakapa mambo mazuva ndozvinoitika haisi nyaya yediviyo inyaya yemombe njeni inenge ichifuta kuti isadzokere inogona kudzokera kwayakatemba animabona padara pachemi mambo pakachemiwa panoibatarisaiozisutuda kuita toda kubatsirai hatisi kumanikidza hakuna mutemo unokumanikidza kugara nemurima musinari but tisingotaura kuti pamwe zvichida kana muri munhu ane pfungwa yevana vake munogona kudzora chii vana vanoita nhererai muripo mwana wenyu mune mana imi pamunonororo andoni zita rake kare anenge achinzi mubvandiripo chechinzi chigamba ani mabona ana ari ikoko ari musha imomo anenge asina kutonyatsosununguka mwana iye zvichienderana nekuti anaziva kuti handisi musha mabhurama munomu ndakateera mai chete semusemu nababawo vanoroora mukadzi woita vamwe vana vaine vana venyimi vachipakura vanotanga vatotarisa kudai kuti vana pamwari muraini utarisa so vanotochokocha ndiro yakanaka kune wavo ikashata kune uyo yakanaka kune wavo izvozvo kana huku dzinozvita inorume mwanasiri wayo ane mabona kudzivirira izvozvo vanhu vamunonzwa vachichembedzana kare hazviriko kusina zvinonetsa vainzwa munhu aindiri kugarira chi vana asi kana muri negamati ndakuroera mumwe padombo hazvina hazvo basi atikumanikidzira kuti garai panhu panokunetsai muchizoti panokunetsai soro yemambo ndikati ndasimuka ndakambotaura nemurume wangu kuti ndogara zvangu ndogarira vana murume wangu akandiudza kuti pano haugari chikonzero purazi ndababa vangu vakafa kandisira purazi baba vako vakafa vakakusira chi vanondibata ipapo mambo wangu andikunyepa ivo vavakusirai uchi baba vangu ploti ririko kumba kune stendi vane vachireva kuti harisi renyu muri mwanasikana pano mide makamudza kuti purazi wakasikwa nababa ndopangu ipapo ndopamusha pedu ipapo de makatopenga muri papo muchiti pano handibvi ndine vana pano mune vana rudzi nerudzi usikana wakomana animaona vana venyu ivavo vakomana ivavo nasikana pamba pababa vavo ndopavo ipapo saka namai ndopapi asikana mazo mashoko ekukumburana mai ano ndimi yenyu muri kutaura zvamakatsamwawo katiyewo akada kutaurawo muri munokuonekwa kuti pane pamba makataurawo nekutsamwa mukataura mashoko asiri nimabona dzimba mai tidzona dzakadai tishona chinonzi chakafukidza dzimba matema mukatora tswanda mukaisa apa mukati kandai nhamo dzinyo munoona kuti rwisana nevanhu makuda muchirwira nhamo yenyu yamakanda ndimangotaiwa nditorei yangu kwete yanyasi handimabona zvinowanika izvozvo asi kana muine vana fungai nezvichindopane nyaya yangu asi hakuna mutemo unokusungirai kuti garai panhu pamusikati singati isusu hatigoni kupai mutongo dzokerai kumba kwemurume wenyu kwete tiringokupai mazano tiri kuudzaiwo zvazvakaipira zvekuparadza mambo handisi kuramba mambo wangu ndiri kuzvinzwa nakuita chinondibata ndechekuti ndakagara gore mambo wangu murume wangu hana kutivera kana kutuma munhu zvakatondiratidza izvozvo kuti murume wangu handidi nekuti dai aindida taimi andakaenda chero vana baba wangu natete vangu ndavakuzoti kana murume wangu akatevera ndinomuudza ivo vakatombotaura kuti dzoka ndikati handingodzoke takasangana pachipatara mwana wedu musikana arwara vakatombodero kuti dzoka ndikati handingangodzokeka zvekuti dzoka tumai vanhu vauya handisi musango vakangoenda vakangoti zii ndiye zii kana zombofona ndikangozvigarirawo kwakune nyaya dzaizoda kutaura pamakaenda makaenda nani pandakaenda kumba inini ndakaenda ndege saka chinomuremera kudzoka mika chi ipapo mambo wangu chinondiremera ndechekuti vabereki
Abati Kazi chakateera mambo wangu chekuti murume wangu paakafona kuna tete vangu vakati ivo zvaita izvozvo vagona saka neava manje vanga vakamira kuti iye ati zvaita izvozvo zvagona kuda kuti asiya musha kuti zvinotori right kwavari ivo saka vanga vakangomirira kuti ini handinga zodzokere futi ivo vafanira munhu akati zvavaita zvagona zvimwe zvacho ndimakupedzisa zvamukufungira kuti ndo zvaive kumberi kwacho aiwa zvekuti ndaziya musha agona nomatauriro avakaita kuti vati ivo vakanga vasingaita tiri vanhu vakawanda panze toda kuti kana maramba kunzwisisa moramba kana mati muda kunzwisisa muchida time yekuti munotaurana neukama ndikuona pamukuru varipo vanoratidza kuti vaisa effort indaifunga kuti mambo tsapedza pamusoro mambo nemakurukota ini ndiri vhidhwa chairman wavo asi ndiri muzukuru wavo ndakadedzwawo panyaya yavavo takasvikirana nhasi muri kuti kudini hazvii zvekudedzwa ndezvekutaura mukuhanyari kuti tivagadzisa sei zvimwe chetezvo zvamangotioneniwo mambo muno dai madzokedzana nesuwo takapasvika ipapo ndikatobvunza uyu ndikati naisekuru imi muri mune mhuri yakadari mukatsunga kuti muparadzane isu hatina kuya kuzosapota paradzana kwenyu tauya kuti tinzwe kuti kosei zvisingagadziri sekuru tikati kombuya vakati ndakuda kugara zvikanzi hapana chakanya seshoko ramavabvunzazvo asi mbuya vakati nani aichana zvinova ridzokorora ndikati nyaya dzatochigarira isi kwakawanda murume anenge achiti ibva mukadzi achingoda kuchengeta vanhu zvinei asiyana neyatagarira mbuya dai marega kudai zvino ndaonawo nemiwo muchiri dzokorora ndinokutenda mazuva rimbuya ndikuvarwa mambo wangu asi nyaya yangu ndingoni bada ndeyekuti murume wangu angadai kanditeerera ratinzwa kuti sei asina kuteera pamwe ane zvikonzero chakanditadza mumwe kuteera chekuti ndakanzonzi mwana mudzimai wangu akatakurwa nababa vanowatezora vangu vakamutumira mota ina havana kwanisa kundifundira ndibvunza kuti mwana wavo kuti kuseimwa mukadzi wako ati auda kuya kumba vangada vakandiudzawo ndakaziva kuti chaindira chii ndakangonzanziva vatumira mota ndikati vatora mwana wavo vakazouya pasina nguva avo vakasvika kumba vakataura kuti inini handichadi murume saka ndaita muzirodzi wofunga ndichatevera vakazotaura kuti handidi murume saka ndakabva ndangozvigara ngati handingakwanisi kuteera vachindiuya kumba ati handichauya musati pasina nguva gore ranga rakwana ndakabva muna february ndakaya kuguma musi wa 3 march 3 february panga gore ranga rakwana pamwana baba kana vaitara mai varegedzi vataura pamwana manga muri muna september ivo vakanga vasambogara vambofonawo kuti vanditi mudzimai wangu zvakati hapana zvavakanga mbinge vataura takazosangana pachipatara neurwere hwemwana vakatozofona vabva pachipatara vatodzokera kumba ndikata 1 week ndine mwana pachipatara ndavakanga semudhe vakadzokera ndandafunga situation yemwana uri kuiona sei ndandafunga kuti udzoke kumba ndikati pafoni here vakabva pakati ndoparutaura vanhu mazuva ano musangana totopinda tuiona pafoni muri kutovakati nenguva dzakati ivo vakanga vabva tatoona asingabazivo director pafoni futi nguva nekureba kwayanga yaita ndo kwakanditorera kundiremera papa kuti handingangonzi pafoni zvezviuya ndotouya wakatsamwa wakatsamwira nditete muri kuti chiine mwana vavandu dzenyu saka muri tete zvakanaka havana tete mazuva ano ndanzwa baba mukuru vacho vari kusamba chakuti munhu ngave pamusha baba mukuru ndiye gadhi wevanhavo ndiye mukuru wacho ndachikutora kuti dei mamba vapanguva vambobuda panze vambotaurana kuzodzoka isati vapenguva yebudaati ngavadzokere vanotaurana kana vachiva vozouya vachitudza kuti vakuramba nazvishuwa muri kuda zvipi yambo pakundiremera mambo wangu handichakwanisa ani mazuva saka chiramba murumo
mukuru wa mai mchemere mzacha chema. Uze mchema kumuda baba. Ngoti shumude zikudishi. Ai. Weza baba kwenda kwa kwesi. Wala amai mzee kulo la msacha. Ango. Watoto wadogo. Mtupo chiko na hii chef. Soko kani. Soko. Mkaya. Hazi wao kumbezi la baba ila atia kwanisi. Aiwa pano nzikwa. Kanatisi. Azawa. Koma Awata zone. kwa nini tunaenda tafara. Zaidi. Atutie. Ndio iko kuna mbele. Sure. Baya kwa usha kwa Mkuru rawe. baya kwa ndio baba. Anataka tutari si. Kati mapedzi milai mambo vaueti maramba naibva kune zvinofa kutaurwa namambo zvichibva kuna mambo nekwamuri mese muri panaizvo sevanhu vakabereka vane vana ndizvo zvofa kugadzirisa kuti munhu akashanda akaita setinzo mafambo kunogovana zvinhu zvenyuko chichi hazvinei nesu zviyazvo munoendera kune matare anoita izvozvo sipanapa togamucha zvabe maita but kuvana kundo patopita chete mugari vana vachagara zvasei zvichaita sei kana wanga wakaroora here Ndinanga kuzonyepedza kana kuti ndakambobvisa kushanda. Ukambosvika papi? Mombe umai ndakabvisa chandisina kubvisa idanga kunyanya. Ndokuroora. Ndokwatinotaura. Mombe umai wakabvisa yo umai. Musambo hauna. Ndakabvisa. Wakusa musambo. Maroro ndiye asina kubuda. Mambo ndoziva chauya ngorova ipapo. Kuti unofanira kudanga kuti unofanira kuroora vana vako. Vana vako vasikana 2, ng'ombe 4. Vakomana 3 ng'ombe dzava 6. Dzinoenda kwatezwa. Isu mutemo wedu kuno babani tinochaja ng'ombe ndio mutema nditi. Dzodzowekwa dzomuhome dzodzipa dzinofamba. Usarege kuchaja. Kuchaja mutemo haurege kana mambo akabata kutaura kuti kudii. Zati kutaura. Isu tikurise kuti budai panapa zigoni. Ngozi mambo ndiye afa kutaurise. Ngozi mambo ndiye kutaura panapa. Ndiwatomira nawo koti nomuruma muona ndekudzena uyo. Iyo ndio gweta repano rese ndiakabata musangano iri pano yese. Vese munhu anopinda muno akatopako. Apanzvisa. Saka regai tinzwe kuya kwomukuru wedu.